vane 4 months vatisisana kudaro amai vemukomana vakabva vaenda kanopasa dhoo remwana wedu abva tora mubhedha kitchen unit newadhropu akati mwana wedu akashanda egan plus wahati kusiwa bhosi akakanda hembe dzake panzi. Mkazi unomuda kwa vandu vapi? Mchembere zvakamira sei? Ndina kana nyadza ndingakwanise kutaura ine. Changu chanongotora kuti muroro undomuda. Zvese zvakaitika zvese zvakaitika ndisipo. Kuti ini pamunhu accommodation kuti arare nemwana mudiki. Imimi munochajwa semunhu iyeye futi arepa. Mune muri varepi vaviri. Ani mabona. Saka imimi muri kuti imi maita mhosva yamuri kuda kufutsira makukawadhachi vanhu vacho. Nokuswikwedu akudaro manje pekwedu isusu unotosvika mukuita mwana wani wechituto zvokubudisa. Nawo yakandiunza kunoku ndakafonerwa nemunin'ina wangu uyu vanove mai uyu vaDST. Mwana wedu anga ari under age uyu akaroorwa nomumwe murume ndokutora mwana tabva tamuendesa kwagugu amai vababa vake kuphase 4. Saenda kuphase vakanyengeranawo nemukomana wake vabva vatisisana. Saka vane 4 months vatisisana. Vane 4 months vatisisana kudaro amai vemukomana vakabva vaenda kanopasa dhoo remwana wedu abva tora mubhedha kitchen unit newadhropu akati mwana wedu akashanda egan plus wahati kusiwa bhosi akakanda hembe dzake panzi. Susu patakazofonerwa takati arega tinoona kuti hembe dzemwana zviri sei, tabva taona zvimwe zvisipo, tabva taenda kwatete first mwana waseredu musikana mukuru takawana kusina, takamuona akataiwa zvinhu zvakatorwa natete mainhati, tabva taenda kuna tete mainhati akataiwa zvinhu zvakatorwa namama. Patakasvika kumba kwachona vandori anove murume wavo havana kutombotipa mukana, vakabva vatotora bhodhoro vatanga kuti mhani, saka tatodi zvemafanisi panapa zvinhu zvemwana wangu akashanda egani. Takatobva chimhanya tabva tatongokwira makombi kubva kufesi takadzoka kunoku takuvatsanangura kuti tafamba tichida unoona mwana wedu chida Pane vari kundirasa mhengo. Ini pane pandarasika mhengo kana wangu. Hanzi mwana wedu akadidi nemunhu ari under age. Munhu wacho ndeupi? ndiye ari paside pa. Mukomana wangu. Iwe une makore mangani? Cool. Zvakaitika rini? Zvakaitika rini? Chitiudza waka ndiwe murume kachii kuitika? Mkazi unomuda kwa vandu vapi? Mchembere zvakamira sei? Ndina kana nyadza ndingakwanise kutaura ine. Changu chanongotora kuti muroro undomuda. Zvese zvakaitika zvese zvakaitika ndisipo. Chero chinzi hanzi hembe dzakaenda kunotorewa ndandisipo ine. Muroora wenyu munomuda ane vabereki makazviziva here? Oya, ndo vane vari kutsutsumwa havo. Zvavatsutsumwa mazvinzwa wena? Tazvinzi. Munopaita sei? Kuti ukama kama vana kana vadanana isu zvedu zvatisingagoni kutonga zvemakore evanhu kuti kana achinzi under age pane zvinhu zvaifanira kungoitwa, vanhu vaifanira kuenda kupolisi. But pane mutemo wacho pawakagadzirwa unozopa kamukana kuti vanotarisa kuti vanhu havakasiyana nemakore mangana kana vari kuvatonga. Handisi kuti havatongwe, vanotongwa 16-19. Vane vasiri vanhu vari kurestareka. Saka pane vakadzidzira kutonga nyaya dzakadii dzakadaro. Kana muri kuda kuenda muno isusu kunokuidzodzo hadzisi dzedu yatingakubatsirai yapindurwa kare. Toda kutonzwawo kwamuri kuti manzwa ari zvataura kwasara mwanasikana tete matiine nyaya yedu yatinayo
hanzi muroora wangu ndomuda, mukadzi wangu ndinomuda, imi ndi mukadzi wacho, zvakamira sei? Taurai zvinonzwika. Ati mukadzi wangu ndomuda, mukadzi wacho ndiwe. Murume wako unomuda here? Amai mazinzo here? Ko dambudziko iro rauya sei, nderechi rekuzopaza imba hembe dzisuwa panze ndizvo? Ndiani akaita izvozvo? Tanzoti havasi ana tete takaenda mai vako here? Ire munhu wokwataura ndopanoti discord ipapo siyai apa rovega muri chii chakaitika Azizi? Taurai zvinonzwika. Hazvinei namai naamweni naamweni wako muri bho ndikuti mugere bhoyi vana tete vakatakura zvinhu zvani? Zvinhu zvakatagwa nana tete ndezvani? Zvinhu zvemurume wako ndezvani? Koi wakatakurirwa ukanyarara sei? Aiwa, jembero wangu anditi isusu kana tatanga kuroorana totanga zvinhu zvedu panyuwani tichitu izvi jembero wodi otora isikaita kuronga zvitoronga zvedu nani nai Muchembere ndo wakaita izvozvo? Muchembere ndowakataura tichi mwanangu ukuti wakura saka zvinhu zvako izvi takuchitora zvawakatenga uri wega izvi muchitanga menyu zvenyu meri mega. Iyo uri kuti kudii? Muri marudzi mai? Asi zvamuri kuita zvinoita here? Mamboramba kama zita renyu rachibuda chibva nekuku. Muri kuti imi mwana anga achishanda kuti ndikaroora mukadzi wangu pamwe akatodirwa zvinhu izvozvo. Ndikaroora mukadzi wangu anoona ndine mubhedha wangu nini ndingubandi. Imubva matoti paripo ripotyo mubva matobvisa zvinhu zviya. Asioneka mama. Mwazati zvinhu ka kudzoka zvanchidzoka ka saka ndichangotanga kuti kuroorana zvinhu zvachizodzoka zvasi tambogara poza uyo ambokaura andingamborara pasi. Ndiani ane mutemo wakashata zvozodi iwe mukadzi unomuda here? Kose uida kumukaurisa? Mukadzi ndiwangu. Kumukaurisa kuti ngaambotanga arara pasi kuchisocha here? Aiwa ndikamambanyariro kokuzoita kupaza kuita kunge violence. Ipapo pakupaza ipapo kana ndarega pozi ndandisipo nyaya dzese. Asi haunozviwa here? Aiwa nyaya dzekupaza ndambodziwa. Zvakatogwa sei mai? Vakatora zvinhu musikana aripo. Ari kupi? Uyu akamirapo. Upi? Uyu kungauye kangotibatsira kazvaanoda autonyari naye atete uyu chii chenyu uyu ndimakanotora mbatya maitorerei? Zvakaitika ndezvokuti uyu anoenda kubasa uyu pamba anga asingachavati ndobva mukoma inini ndainovata naye mukoma wangu akatichiita chinovata naye sinzi tichiloya ndakati bo tichienda ndichinorara ikoko ndamwana asipo ndomufonera ndoti mukadzi wako hako ndodzokera kumba ndaigona kudzokera kumba zvemapasi 12 dzemanheru ndobva ndasvika kuma hatimomira ipapo pindurai. Ndipokana nako pandakarara ndisipo pa2 pandakarara kamunhu wangu nekwatete vangu pazotakura zvinhu ndizvo here? Zvakaitwa nemwana wenyu kuroora mwana ane16 anoziva kuti munyika imhosva. Imi makuda kubudisa zvakawanda makumushungurudza anosungwa uye anosungwa munoziva here? Anosungwa chero izvezvi titori pano totofoni munoziva here? Akareba imi munowana kusungwa futi
paigadzirwa mutemo wacho ndiri mumwe wacho aidzifambira panonzi munhu abatsira neaccommodation yemunhu asina makore anokodzera anotongwa zvakafanana nemunhu arepo. Aiwa ndikukuudzai mungaseka ingwa pati ndaivapo ndaitovapo pazvaitoitwa taitofamba kuvanhu tichibhuya ndo pamwe chete paibviswa mutemo wekuti munhu akauraya munhu mabhiwo aifambidzana kudai. Ndiri kuti ini kupa munhu accommodation kuti arare nemwana mudiki imimi munochajwa semunhu iyeye futi arepa mune muri varepi vaviri andimabona. Saka imimi muri kuti imi maita mhosva yamuri kuda kufutsira makukawadhachi vanhu vacho ivava kutambira pfuma yemwana asina 18 years vanochajwa futi semunhu arepa vakangofanana neuyu. Mese makadiri muri vasungwa mese havasati varoora ishe patakatozivi ndo patakanomhanyiswa nebhodhoro tichida kuziva kuti zvafamba sei unotsvakira ikuno haina kutouya ndopawakazokosha. ndiri kungodazama kubatsirai kuti mutemo unoshanda sei. ndiri kuitira kuti kana muchifunga fungai muchiziva kuti muri kurarama muri kurarama mhosva mese. Uyu yanga achiri kutaura mukatarisa vana ava vakada kuinzana una makore mangani amapona. Saka minyati yavo ichakaringotoredzana muriora kwanzi wakashayikwa kasingaperi natete mumba uyu upesiradi ndizvo here zvakaita ari mutore mbatya. Saka makatora sei makatora muchiti kudini muchiti hamuchada mukadzi here maitora muchiti kudini. Ndakatofanira uyu ndikati iwe munhu wako apo pamba manhero zvanzi zvinhu zvangu zvosvika pakubiwa senga zvinoendese kupi kuna mama achitama kuti unogara tese kupi kumba kuna mama ndaizoke ndoro atina kugiwa here baba singagiki lokurara kafa chichisvika tichirongedza zvona uyakabva uyu ndobva rongedza late next side ndichirongedza chandatangarongedza hembe dzausva ndichirongedza next side uye achirongedza next side ndikati ko iwe marongedzero aita anga kuti ndakuenda kupi kumba kwedu ndikati no kumba kwenyu haisine kuti uenda kumba kwenyu but tunogara tese kupi kumba kuitira kuti chero ukabuda zvinhu zvosara zvakadi zvakachengetedzeka. Ndobva uyaita sei ndobva angwana kumutipindura ndobva buda ndobva aenda and then mangwana ndobva kwauya vabereki vake ndobva vasvika ndobva vapinda mumba hapana akapinda navo ndobva vatanga kubhandanyura hembe vakatora zvipfeko zvekushu zvemukati nehembe dzake dzavakatora vhesi yewhite netrausi nebhutsu masimiki eblack ndobva taita sepa ndobva ndakavati ko zvipfeko zvake mukutorerei ndobva vandiwamba vakarukwa vakati ndokufangura neusweri wembamo ndobva ndamira ndobva ndira mbamo ndobva ndira futi zvakanzi manje mwana wenyu achakurira pasi sembamba here handizive kuti zvinorerei ndobva ndaramba ndakanyarara ndangoti akaisiyani nazvo ndobva wafamba ndobva aenda epaya manje zvese izvozvo zvaikonzerwa nekutama ndizoka but iwodza munhu wechirume mudhara vari kweri ndo wakatoti mhanyisa nebhodhoro zvandanchiti zvandaida mamirai amai muna hamutaugwe nemunhu asiri isusu siri ndanchiti inini saka muri kuona sekutodiya because iwe ndiwe iwe unoita nezvei alright ndiri kuti ukuona sei nyaya idzi dzataurwa zvakasiyana ndizoka but iwe dzemunhu wechirume mudhara vari kweri ndo wakatoti mhanyisa nebhodhoro zvandanchiti zvandaida mamirai amai muna hamutaugwe nemunhu asiri isusu siri ndanchiti inini
saka muri kuona sekutodiya because iwe ndiwe iwe unoita nezvei alright kandi kuti ukuona sei nyaya idzi dzataurwa zvakasiyana zvanzi takatorera mbatya kuti dzakashandwa mbatya dzakatorerwa kunzi wakashanda wega mukadzi asati auya saka muri kuda kuti basa repakadero muchitanga kushanda kuti wandi zvenyu zvasiyana nezvadzakatorerwa nemunhu akatora ndosati ati ngaauya uyo ati ndakatorera kuti dzinozobiwa mukadzi uyu anga asingarari pamba saka chokwadi ndechekuti kudini dzakatorerwei chokwadi ndicho chatitotaura izvozvo chipi zvekutoti tarizotanga kutenga zvinhu zvangu nemukadzi wangu izvi zvakaita kana muchemberi zvakaizvo hatinei nazvo izvo mune muri kupi nemwedzi tingatori kumba unogara namama kumba unogara namama nyange ndokwatotogara izvi titoanayo izvo zvekumba ayo munaye kana asina kontrol nezvinhu zvemurume wake zvichitongwa nemi anenge ari mukadzi pakudii ndomubvunzo mukadzi pakudii because anofanira kunge aine simba nezvinhu zvemurume wake imi hamuna here simba nezvemurume wenyu hamuna here kana baba vasipo ndimi munotokumbigwa zvinhu zvifamba nevanhu moti achirega nditaure nababa hazvisi here uyu ndo wamusikati kuti aidiro haisi nyaya yekuti hatisuda kuti atonge zvinhu zvemurume wake asi yaiva nyaya yekuti zvinhu zvemurume wake zvacho zvaizobiwa nokuti vangasipati zvauri kutaura iwe hazvisiwo zvekutaura uri kuona manje iwe uri kutaura zvakanaka zvako so uyo ari kutaurawo zvakanaka zvichisiyana nezvakanaka zvako izvi uboona uyo ari kuti tikatorera kuti toda kuti mukadzi uyo asauya achingobhenefita zvinhu zvashandwa nemunhu asipo toda kuti pane here pauchazoenda naye kumakomba achinochera mukadzi uyo saka ari kushanda ndiani aimboshanda ndiani saka chachinja chii saka zvamukutaura zvoshanda papi kana unga utori nemota wakutoisiya unosarenda maki kuti toda tomafamba netsoka tikauri titenge imwe dzirimo here dziri kudzezishanda here tenge dzichatsoti kaka handitoziva hangu kuti anovenga ndiani pakati penyu padi pane munhu aronda kurapisiwa aunza pfungwa iyoyo munhu iye anofanira nga ane kadambudziko kushanda haungati wewe vana vari kukura vese vamuri kuona chikomana anenge achishava kuti tikuda kuti kana ndaroora ndiwane pekutangira handimazvona mapabata adero mumwe munhu wozvake anga akagara oti uri kumuchaidza hatizvitori tisiwo isaini iyo ndekuti pane rudo here ruripo hapana here kuwandirana kuripo saka ngandida kuti muite shamwari yangu teerera makateerera mai nemitete ndandoda kuti munoita muchibva pano endai munodhuzira zvinomba munogara vana vagare nezvinhu zvani zvinhu zvakatodzoka kugara zvitorimo zvimwe marugaro ave nazvo mirai ataura waanazvo here zvadzoka pamusoro mirai mai tichauya ku asi ugere hako zvakanaka chikunetsa chii waane mazuva mangani ishuwa munokaziva here kaka mai pamusoro ezvinokusikuedu hakudaro manje pekwedu isusu unotosvika mukuita mwana hwani wechituta zvokubudisa
fine. Aiwa mira travunda ndo because munhu akarora mai vatara mutemo timurora anotozobika kana azva akatotozvara kwayabu handizveri mai ndemutemo wekwedu ko pane vamwe vabvunza kwai kweninde kuri isusu tivedande mutemakorekore ko kunonde kupi kwamuri chekuti saka mutemo wokunonoti makambouziva uyu isusu mutemo watoshandisa ndiwo womudzinza medu wokuvarume vake kwaakarorewa dzinza reni nerimwana wenyu rakafanana aiwa kwake kwaakaroorwa kwacho kumurume wake baba ivavo vaide vari mai mitemo yenyika iri kuchinja kune maraiti mavamuzwa nezvavo kodzero dzemunhu kodzero dzake munhu hurumende dzakagara pasi rese dzikaona munhu anofanira kunge aine kodzero dzake mwana mune makatozvara iye ane kodzero dzake hamungatori demo muchimubhura zvikumwe kamuchirinda mwana wangu ndini ndakamuzvara mutemo unoyo kudii ndo handada kuti muzive musafunga kuti kana zvamunofungai mudziri raiti nguva dzese isusu kuti hatisi kuti muroora asabikire vamwene kana muri kuda kubikirwa kana mune zvamunoda kumutrena zvakanaka vanhu vakamubika here unovabikira bika saka amai vari kuti muroora wakasira kuda kumedza kutsenga uchada because pane mukuwo womusha unofanira kumbotedza mumusha hanzi unofanira kutotanga wabereka zvino manje ndosaka vakanotevera kwegara vano vadzosa kuti dzokai pano nekuti ane ndakazobvunza vatete maijoni mai vanondivengere kandi mwana wangu zvaaiita kare ari pachina ndandiori kumudziva dziva ndimacheso andiori kumudi kumudziva dziva uyu ndiye mwana egare mai saka tsikaiva muri kuita makamboita kunani chero mukuru wacho napakaroora anambopira ambobuda mufuwa muna yambodaira kanetswe nevasungwa here tambotonetswa navo izvo zvakare atochena simbi atonhurini vanhu kana vatora vana vevanhu ngavagarisane nevana community service iri nani nokuti havasumuda mwana vari apa pakamutora zvekuda kumufikisa vachimirira kuti 18 dzikwani 18 yedzikwani obva amudzinga vari kumufikisa kuti vamutandanisi nyaya yakanetsa nyaya atete vaipfeka hembe dzavo dzemukomana atete vaive vachitora hembe dzabhuti uye abva aramba ndokuvengwa kwaakaita manje vakati hembe dzemuri mwangu handingakupe kuti mupfeke wodzoka ukandapo hembe yakasviba pamatora mataura epadzokoa maira ekutoda mangana mataura
Tofanira kutaura chokwadi. Tinosunungura. Tokatomupaza mai ava vatorina pekugara vanochengeta 2 rooms boiskaisa vangotora 1 room vakati iwe chigara umupamba po anotongochengeta stand isiri yavo mwana kwanga achiloja kubva mututira akati chiuya apa saka chisakanyatsoona kuti hapana rudo vari kungoda kusafisa mwana wedu ndopo vakadzoka isi stand yavo stand yavo vanotochengeta 2 cabin abva vangoti i1 room ndoyanda kugara saka pandatuta zvinhu izvi wakugara umu zvekukaurisa mwana apa nemufambo wevanogara kufirst ava mai ava vanochengeta imba kudzimba dzesimplets uyo ailoja mufirst 4 matheto saka apapo ndipane mutemo uyo ameno mai ambo ndipoje angadiro mai anzo amazofu ndandikukumbira imwe vakaimba ivana imba yevana totoida kuivakiridza kasibati pane zvimwe zvinozonetsa kumberi zvii uchingomusiyana musamba zvokutendai isati musebhosi murorori vakati kune zvonetsa kumberi vari kuhwanda mumwe ari kungotya kusungwa chete vane utsinye ndo wakavazarira imandi vari kutaura makuhwa zvisina kutauriwa zvisina kuitika zvese vari kutaura makuhwa saka ngataure makuhwa totokwanisa ndo vari kutaura mai ndikutaura namai naanzou ani munoona kuti vana havadikira vadiki saka ndiani anovavakirudza saka takavatora kuti tivavakiridze vari padhuze tichitsura wedu vasina mukadzi anogadzwa so uchidai nomukadzi uchidai nomukadzi murume ari kuya kumba hamuna problem yenyu problem ndiyo yekuti unoda kuzozvibikira muri vangani bamba pamwe agwadzwa nebhodho 7 achibatsirwa natete panotiwana vasikana 2 ava pane wanasara tete manyama zvinonhai tete mukazotambwa iwewo kwamune maina tendai noti mukadzi pfungwa dzeizvi sisi uri mukadzi unorogwawo kune mutemo wakafanana newenyu unovara here mai havazosimuki futi here vachinovavawo bcause mai guru nogwadza motedza chi wakaita sekuti chi wokuzivata pasi womurume womona anombeda uya usu wake ka chatoda kuti kubatsirei makagara pamberi pedu apa unhu wako wakashata aupindire nyaya dzekunotora property yabhuti chitorerawo inenge utokanganisa dai wakaudza iye akaita iye hanzadzi itaso uri kuona kuti uri kuita sekuti ndo munhu akatoipa fanire kwandiri kutoti we uri mushato kuti munhu akashata zvekuti handiwazona because uyu mukomana mufurirei aite zvinhu zvake iye ivi chamunomuita mufurirei muzoa here mai musapinde muaction muriyo mufurirei kuti mwana ita zvakati oita iyi kutirani musamakwe musavengu wazinzwa richama furigwawo oitauriwe kwete kuti vaiteiwe saka mugere kumba property yenyu munayo ndizvo saka yozva vanofanira kuita mani ukagara zvako kuti chamwana ndoda mbeda otenga motorawo muchisa ndako wakuda kudro kuti ndozviripo ndozvikutaurwa kane vavo vanofanira kuita zvavanodi muchidero kudero
mune muchifanira kufunga kuti mune mwana wavanhu musha mini wavari kufungira kuti vabereki vacho vari kufunga kuti mwana wedu akatorwa zvekukafa zvimwe zvinhu asi kudiwa chako asi kudi asi muchiratidza isusu panapa zvekutaura isusu tofunga kuti muri kumuda musikana ine zvaari kutaura takatoteerera isusu tatofunga taamumuda nezvekutaurabozi ndeyegaripo mukuru akaroora akarambana nemukadzi wake saka uye ndiwandototi ndemwana ndewamuroora wangu saka handikatadzi kumuda saka tikuti kudi apa tikuti kudi naimani tikuti chii imwe nyaya tainzo wati zvinhu zvavako ka right makadzingirira ana Severi nemabhudhuru aiwa hamuzvizive here iwe Severi vakarova mwana waosikana nembama vakamuti pama vakarova nekumaramwa sadza hazvinawo kunaka manje kuti muinde kumusha makarova mwana muchinobwa aiwa mbomera izvo ingotaura hazvina kuti kuringana kuti pakarogwa mwana wenyu manokubotisadibhagara muchigwana vanhu kuda muri kumusiyira matambudziko garisana nevanhu vanodi zvamaita zvekuya kuno chaizvo chaizvo wezi mukanogwa uyo anogara sei ndotete vake vaanofanira kuti akanetsana nemurume andika vanotete kuti venyu vari kudai vari kudai zvino anobva ari paanotooti mai wako wakandirova unotanga kuchema ndakarogwai mauraya imba iyi yemwana chitaura itinzi kuchema kwedu kuri pakuti nditi ivo vamukurunga yedu havana kuya panapa vakati mhanisa nebhodhoro uyu mwana vabva vamutora kwaari loja vamutora adzokera pamba ko pakaita chinoitika takaenda havatibatire demo here noti apa havana kutouya oro kuti vakumbire sori vabva vatoshiridwa nemukadzi wavo akatonzi ngavagare vava kumhanisa nebhodhoro sekutaura kwenyu dai varipo tadetitonzwa mai vatoti ndandisipo kuratidza kuti vari kuigesa vava vasipo vava sipo ndinopokana nemusikana akamurova mamba matu aiwa ndikuti mai avo makavaona here musocho aiwa vanga vasipo zveshuwa asi vatete vaive panotozvipupura ndivanga vakatosatora hembe dzadhesi anogona kudza ndisingachaoni nemambama makandi iwe bhodhoro ranga riredo rudziri havana kutemwa vamutaura sezvazvakaita taenda pamusha tiine madzitete ana sisi vake vakuru vamwe vacho varipa tete varipo hatina kuenda tega kuwanikidzwa here hatina kuwanikidzwa nokuti takatotora tete kuti handei toda hembe dzemwana nekuti ukanyepa pana chaunenge uchigadzirisa chokwadi chinotonga aiwa tikuti mumba makapinda here hatina kupinda mumba takati vatitsvagira vabva vatsvaga hembe dzadzii handiti wo wakabudisa panze asi makatora here kana makatora maizvitorerei hatina propati atakatora hembe hembe takati tikukumbirawo hembe dzemwana takazvitakura nokuti hembe nhumbi mbinai mai chakudzoserai atidai tikukuyananisai but tikukuyananisai tichitaura mumwe nomwe paakakanganisa pamusoro ava ndovandaanawo izvi anga mechibvunza here pamusoro makatora here mbatya dzemukati ndobva matora ndobva masiya muromo kuti achakurira pasi sembangacho hapana zvakadaro ishe but vanhu ava vakatogadzira nyaya sevanhu asiri kutoda mwana isusu takati isusu hembe dzemwana wedu dzakatikoshera dzemukati nokuti akazvitakura imi mati hamusi kumuda nokuti vangatosiya vakatsikanda panze aivepo nanatete 2 vakuru takatonotora tete namba 1 natete namba 2 takatoenda tina kuenda tiri kuramba tichitendera panyaya vari pane vanhu kuwanda toda bati vari piteri ini ndandoda kuti zviitike toda kubvunza vanhu vanodanana ndevavo
tivo vari kufurongi vanoronga kana vakati vanodana vatsigirei vakurudzai vakati havadanani ndobotsvagwa zvodi te ndevimwe rutembwa nemu chichakaiti tinomakadi pane kanyaya katoda ngoti mutibatsire tine tunzvimbo twatiringobudirai ava munovaziva here ava vakatuwa mamaya saka makuvaziva pavakauya vakaitii ema muri kwasisi taurai zvekwamakaona taurai zvepavakasvika pamuri zvakwasisi zvisindovaide vanhu vakasvika kumba kwangu vakati hembe dzebhesi dziri kupi makatora ndakati inini bhesi dziri kupi ndodzisa kupi mumba wemukwasha ndodzisa kupi imi makatoroorwa samwe vakasera kurovai imi nekunu kwamakatoroorwa pasi pamusha pevavo ava ndimama vangu ndikuti pavakauya pasi pevavo vakauya kwenyuwo kwatete vakuru takaenda kwatete vakuru svika nzembe dzakatorwa takatomunzvenga kwese ndokuenda kwatakaita nekuti dzimba dzavo tasingatodzizivi allright ndovamati chiiteto handei vakatosvika papa vana kusvika mune zvakanaka kana vangosvika kuti kudai panapa ndochishipa ipandaenda ndobvanzi hembe dzabhesi dzirandakanodziki hembe dzemurori vanhu pamba pemukwasha kuti panapa kadzimba vamwada zivasa hanzi tosiyada kurova izve so fabeitiende munotora hembe dzabhesi vamakadzisiya izvezvi ndakatisako munoverei murume wangu vakataura kuti munosvika zvakanaka urosvika mutazi mutanutienzi ende kurovai vakati bhejera vanzi tumanza dzikwani dzimba dzenyidzi dzavakagara kwatumanza dzikwani kudii aminoteka dzibva here dzimba dzavashandisa kuti vaiza madautaaa handei ndobvatanzi handei kupi kwama vakapinda muroti titese vakataura mashoko akawanda vakati upenyu wamoshete rumaoko mangu vakatokorera pasi pemugoti ndakati aiwambe munoodza chi baba vake namai vake kudai ndikutofamba tichitoendi maziplan tasvika paya hei topinda yamba mutera hembe vakapinda vakatora chi hembe mwana wavo vanga vanaye vanga vanaye akapinda ndiani ndivo vamwe vachavapwa vakatopinda vakasiya hembe dziri bvu mwana wavo vanga vanaye uyu angaripo saka pavakapinda akapitanga kupinda ndiani vese vakapinda vese vangudunga kawani vakapinda mumaimba isanhau inana kupinda ini ndovavatorei ndobvavanzi vatora hembe netrausi ari kudiro ndiani ndeuyu akapinda ndakadaina ndisikaota ndibadharama ndakagara ndatoneta ini nokufambisa ukatoita ndobva mudhara vatsamwa ndobva vaita sei baba vana vapumba ravana bhodhoro aiwa ndombotora zvibhodhoro tinokutendai ndombotora zvibhodhoro kuti havana here zvavakataurawo vasvika vakabvunza vakati ko vanhu havari kudei mumba ndobva ava mai vaava ndobva vati vapindurei hamiyoni vaireva ava here kauti vamwe vacho vasipa ndiaziva ndirapi vanzi vapindureya musura ndokupindura navo ndobva vapindura ndozvaita sei havana kupindura ndobva vatotanga bhozi zvinhu zvavaida vakatoraka ndobva vabuda ndobva vaita sedibva vaenda chete ndara ndokungosara vakamira hu havana mbotaura havana ropanga chavataura vangobvunza kuti vanhu vari kudei chete vanomwa doro vanomwa but musoro vanga vasina kudhara vanga vasina kutombomwa bhozi anga achiri makusei aiwa ndamboti pane zvavakaita ndingobvutendai kuti munhu anomwa doro vanofarira ridi type boni ravatengera vanomwa masikati masikati vanomwa masikati
muda kunzi ngakubhodhoro tinokutendai kuti afakabata tinokutendai matsotsi zvaari muda kunzi ngakubhodhoro tinokutendai titokuonai uyu ndiakaipa uyu ndiaraiti munhu paakakanganisa akadii zvakafanira zvakaitwa nevakuru asiraiti anogona kunge akapindura zvisiri zvake but danho rakaderwa nakuti baba havaitaza kuzotora bhodhoro kana vachirova kana vakatora mune mutikanganisira upi kana achiri koko nyumba ino animazvo so zvandaindokumbirai ndekuti toda kuti muzotudza toda kupaitusaandikabam ivi muzodzoka nemwana wenyu havasipo havapei tete pane vatoda kuzomubvunza uswa 19 musipo aiwa munouya munodzoka nouyu pane vatoda kuzomubvunza havasipo maringe nemagariro anenge achiita neni nezvakunoitika po makatomugokera achi motomuziso saka tota kuzvitsvaka iwe anzani imi vana mai munhu haaudzwe mashoko anofanira kutaurwa namwari kutaurwa nemunhu kuti munhu anochengeta mwari vanhu ndimwari ndiye anouraya saka mukabhejera munhu kuti zvinogona kuzoitika tingataure mashoko iwa kumukwasha wedu anove anogara nemwana wedu mashoko wiponi awada kutishandisa mwana wedu akatozvitakura nemimba yavo zitoti mukwasha ngaafe ana mbuya akakwana ukavatakura here ane pamuviri vachimushungurudza zvisinei isusu wedu zvepamuviri hatinei nazvo tiringoti imba iyi sezvairi toda kuzamubatanidza imimi nevavo kana imi vana severe nai ndimi munofanira kubatana ndimi neproblem imi makadai hatizivi kuti iproblem here kana kuti program because vari kuti tine mutemo wedu mumusha medu kuti munhu akaroora zvinhu zvanga nazvo zvese zvofanira kusarindwa kuna mai handimapaona isusu vamwe tiri kuti zvinyowani wokudunhu ripo zatamusangana nemunhu ane nyaya yakadero munhu anotoda kutodada kumusikana kuti undiona ndine chakati ndikazodei handimapaona muri kuvanyorera here kuti vabvi toda vamwana toda kuti vaende after 2 weeks vodzoka nemwana mai anzo moenda kumba munogara zvakanaka apa ari kudzoka tisu here vanondaa imi ndimandatimodzoka nemwana wenyu tinokutendai ava dhodowari ava vanozodanwa nekuda kuzviteta taura ndozvichaita kuti tivadani kana kusavadana pane vatoda mboona pane vatoda mbobvunza wakatobvunza tozokurukura nemi makadai imimiwo tete ani makawanikwa vakaimba yanzvadzika imba yanza dzinoda wako haidi kuti muende vanhu muchiropaza muchitora zvinhu uyu mukomana anogona kunge anga ane pundutso yaiunza pamba but azotadza kurourawo zvino afanira kurourawo wete mukadzi hazvisi here nai mai inzou ivo richi mhovhu mukadzi mhovhuti inzou kuva vamweni vanenge severe vacho sama makarorwa nazo dzei kuava oi muri 1 kuava mwene vedu ambuya vemwana aiwa pakanaka saka mukasununguka here kuinda zvenyu